ndauya baba chikwava ndo vaibika mutauni here nemareasons avaibikira mutauni ndo vanomaziva. So ndaona pafacebook kuti vanhu vepafacebook vakutotsvaga content nababa, vakutotora mapicture nababa, vamwe vakutodii, vamwe vakutoti baba huyai mudii, baba huyai mudii, baba tinoda kukubatsirai, tinoda kudii. Asi baba vati zvoni ini handizivi zvefacebook ende handidi zvepafacebook, handidi zvekupostwa. Bruno Fernitures otsikira macontent creator akawanda cable after arambidza baba vekubika sadza mtown kuitiswa. Zvataurwa naBruno Fernitures izvi anga achinyanya kutaura akanangana naadopted son nekuti ndiye mumwe wevanhu vanongoti pakaita munhu atrenda akutomuvhurira page sezva akaita pana Bybit pamwechete nemusikana wekunzi wakanaka naishowspeed. Kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yemusaitiswe TV, pandinodzoka nemaupdates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ndinokumbirawo kuti ungobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. For the past days pane video rababa chikwava rakatrenda pamasocial media platforms vachibika sadza pakopakabhana, izvo zvakaita kuti macontent creator mazhinji ade kuvatsvaga kuti vavaitise content. Asiwo pane vamwewo vakangobatsira zvisina kana content mukati, the likes of Olinda Chapel, Taurai Kandishaya and more boys munets. Mamwe macontent creators akabva avharisirwa zvese naBruno, uyo akataura pane imwe post yake kuti vari pedyo nababa avo, tell him kuti ngavarambe kuitiswa content kana malikes, hatidi vapusiswe. Vanambwa ava vanopedzesera vave kukutenderedzai, muchapedzisira matovhurirwa page hembe muchitengerwa. Runenge rudo asi munenge muchishandiswa kuti vanhu vaite mari nekutsvaga mbiri nezita renyu. Munhu mukuru uyu. Vanhu ngavatsvage basa uko. Let's learn to respect vanhu vakuru. We love and respect you baba. Kwandiri hangu saBruno Fernitures ZW. Huyai mutore 200 shoma yandinayo. Thank you. Uku ndo kunyorwa kwakaitweko naBruno Fernitures achiyambira babavo kuti ngavasangobvume kuitiswa content munhu achiti ari kuvabatsira. Bruno akatsinhira post yake iyi apo akabva aita kurekodha riri video chairo achitaura nababa chikwava achiti kana vanhu vachida kuzovabatsira, batsirai zviri off camera, kwete kuitisa munhu muchiwana audience nembiri muchinyepera kuita tsitsi. Uye Bruno Fernitures ataura akati aya mashoko akabva kune mwana wavo, akati kana zvirizvo tisiyei nenhamo yedu pane kuposta baba vedu. Ndichakusiyai muchiona video raBruno iri, asi kana mapedza kuona video iri ngatisangane mucomment section muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi. Maswera sei guys, ndauya nababa munzi baba nje chikwava, ndauya nababa chikwava. Baba chikwava ndo vaibika mutauni here nemareasons avaibikira mutauni ndo vanomaziva, ingave ndo business ravaiita rekubikira mutauni. Zvino zvakazoita kuti baba ava vazotorwa mavhidhiyo. So ndaona pafacebook kuti vanhu vepafacebook vakutotsvaga content nababa, vakutotora mapicture nababa, vamwe vakutodii, vamwe vakutoti baba huyai mudii, baba huyai mudii, baba tinoda kukubatsirai, tinoda kudii. But ndatozonoti inini baba vanhu vari kukuitirai rudo pafacebook, zvinhu zvakanaka zvipi izvozvo. Asi baba vati zvoni ini handizivi zvefacebook ende handidi zvepafacebook, handidi zvekupostwa. Vanhu vada kundibatsira ngavandifonere kana kuti vanonditsvaga kumba kwangu uru ndinouya pavanenge vari zviri off camera. Ndo zvakataura baba. One off mwana wababa ndo vakandifonera vakati zvoni mukoma Bruno ndimuri pafacebook, tokumbira kuti mutisvitsire kumhuri yeZimbabwe kuti nhamo tinayo yedu, asi musaposte baba wedu pafacebook zvisina zvatisiri kubvumirana nazvo. Ndizvo iri baba? Baba vari kuti havadi kupostwa. Kana iwe munhu, kana paine munhu ada kubatsira baba, ungada kuvapa 100 kana 10,000 kana 200 kana 500, batsirai baba zviri off camera. Kune vamwe vanhu vakutotsvaga content zvakafanana nepicture nezuro rakatrenda riya rina anonzi adopted son, adopted anonzi adopted son, adopted or adopted son.
hanzi baba vari kutorwa dzoni akangonditora picture akangonditi baba tokumbirotorwa picture hanzi handina mvura ndasikatozivi kuti achandiposta. I'm being surprised kuti ari kundiposta. Musade kutsvaga mari nevanhu vamunenge maona vari pasocial media vanenge vachitawo zvinhu zvekutsvaga raramo kana kuda kutora advantage yababa nekuti havazivi zvepafacebook. Kana tichida kubatsira vanhu ngatibatsire zvinhu zviri off camera. Ndozoti kuno vanhu vakawanda vachabvunza kuti ko Bruno iwewe uri kutoitawo content wani. Inini baba ndavakumbira ende ndakakumbirwa nemwana wababa kuti ndisvitse nyaya iyi kwamuri kuti musashandise baba muchitora mapicture muchida kuita content muchida kuwana mari imimi monetization yekufacebook. Kana maiwana monetization yacho moiba futi murimi. Saka vanhu pafacebook baba musashandiswe, musaitiswe. Ndo advice ndoda kukupai. Inini pana pandichakupai $200. Asi mukaona umwe munhu ada kukubatsirai futi rambai kutorwa mapicture. Because handimuona matora munotora mapicture nechi vanotora mapicture voisa kufacebook kwavo ndo vanowana mari. Vanhu ivo wetenga vari kukubatsirai. So the advice yandoda kuisa ndeyekuti you need to reject ma-offers anouya with the disrespectful. People should respect you as you are our elder. Ndizvo tofanira kukuremekedzai. Ndakatonzwa kuti muri mudzidzisi wesainzi munoita zvakanaka, but kushaya haisi mhosva, kushaya haisi passport yekuti tikudisrespectei. Taking someone a picture with asiri kuziva kuti asiri kuzota achazopostwa, that is disrespectful. Saka vanhu vasada kukubatsirai baba vanokubatsirai zvinhu zviri off camera. Ndozoti kuna vakawanda vachatuka vachiti ko iwe Bruno watora kamera chete. Baba vatondibvumidza kuti ndokumbira kuti unditorere mavidhiyo aya rive last video because zvandiri kupostwa handisi kuzviziva ende handisi kuda zvekupostwa. Hanzi nababa ndiregei ndine nhamo yangu. Kana muchida kundiposta kuti muwane mimi mari, kana muchida kundipa mari zvepafacebook muchida kuzondiposta, hanzi ngatisavapei mari tivasive nenhamo yavo. Baba vada rubatsiro asi vada rubatsiro rusinei nefacebook. Ndizvo chitika baba. Mune zvimwe zvamuda kuti taura. Nyaya iyi ndeyekuti hamusida kupostwa pafacebook and it's not nice. Picture ramakatorwa nezuro riya, you didn't know the intention. Maizoti rapostwa pafacebook. Hamuna kutodzwa zvekunzi muvhurwa page. Makangonzi tokumbira kutora picture. It's very very bad. I didn't like that. Vari baba wako vari kudzwa ro, how do you feel? Let's learn to respect our elders. Let's learn to love and respect our elders. Not kuti baba ndive mantora picture nekutsvaga ma-likes pafacebook. Vanhu vari kutsvaga ma-likes pafacebook nezita renyu. Mukuzoti mukutrenda pafacebook izvozvo. I'm not tracking all those things. Ndatozoudzwa nemwana nyaka andifonera akati ndokumbira kuti muudze mwiri yeZimbabwe kuti hatisi kuda kuti baba wedu vapostwe. Why did you post someone without his authority? You are posting someone without consulting him. Are you post this? Why? Ndine urombo baba. My apologies on behalf of everyone. Toziva kuti pamwe mine nhamo kana mune chi, but it's not nice for us as Zimbabweans to take someone pictures and doing content without letting that someone know kuti ndiwe content pafacebook. Makarara muchitrenda pafacebook nezuro wese maitira chinzi baba yokubika sadza mutown akakutorai video yako kuti utodawo mari. It's not right. Anyway, thank you so much baba wangu. Rambai kupostwa pafacebook zvamusingazivi. Sungisai vanhu. Thank you.